Hello everyone, my name is Bombshow. Welcome to my channel. It's Bombshow Television. Musho my latest musho zviri kupisa. Tisingakangana kutenda vari kusubscribe nevari kushare each and every day. Our channel is growing. Tisingakangana kutenda futi team rangu rinopasa kuma construction companies kana mune urongwa maparties munotaura nawo wokuitirai munyati wacho. Namba dzavo ndeidzo dziri pascreen idzo. Vanoprovide sadza nemacheap prices kuma construction companies. Kana company yako isingakwanisa kuita se provide chikafu, kana akawanda vanokwanisa kuita se kukuigirai. Kana uri munyowani panapa usati wasubscribe, please subscribe to our channel. It's Bombshow Television. Musho my latest musho zvinopisa zvega. Right, let's get into today's story. Pacho Java munhu angori nemabeef like ndikadicho semabeef but maconflicts here nevanhu vakawanda. Saka right now azodhipisa manje kuna Rekifire amubvisira Instagram account yake aiheka. Iyo ndo tsamba yaRekifire kanzi Pacho Java hacking my Instagram account doesn't stop me kurova mangoma and hazvinditadzise handizvindishaise mweya wekufema kungoratidza chete kuti uri balance. Ndakakupedzera kana wakuda zvekuheka my account cause ferere ndokuwachisa and ndakakuwachisa. You can never stop me kana ka1 cause hausi mwari. Vanokunanzva kumashure ndivavo kwete inini. Right, Pacho Java vaisa comment kuti itipwe ndirove YouTube neFacebook izvezvi ndotemba neprayer yangu. Saka nyaya iyi ine kakuconfuse apa kuti iprayer here ende daita tine vanhu vamwari vanorova maprayer akadaro ka ndiyenge itori bholato zvekutodaro because kana nyika chaiyo inenge ichingoda 3 maprayers zvobva zvatonaka. Saka ndonyaya ndandinayo. Let's comment below tipinde tichiunzwawo kuti munofunga sei, mafungiro enyu panyaya iyi. Pacho Java bho here kana kuti vakunyanya kudhipisa because taingofunga ndezveindaneti chete ka zvekungonakirwa tichitenderedza makuhwa acho but vaipapo.